Deuteronomy 33 verse 6. Shoko kuna Deuteronomio chapter 33 verse 6. All right. Ruben ngararame arege kufa. All right. Asi vanhu vake ngavave vashoma havo. Thank you. Let Reuben live and not die. I think that scripture is enough. Because verse 7 in Judah. God bless you. Lord, very good scripture. May God bless you so much. Let Reuben live and not die, but let his men be few. But let his men be few. Mwali achi ropa fatra kuelengwa kwa shoko lake mstara Yesu. Amen. Father, I thank you for your grace and your glory in this sanctuary. You have begun a good work in us and you bring it to accomplishment. We seize all power, all forces, contrary to the proceeding word of God, is submitted to the authority of Christ. We bind every demonic traffic, we hinder every move of Satan, and we declare the power of God to heal, to transform. Give us today our daily bread, and we receive it with thanksgiving in Jesus' precious holy name. Amen and amen. Hallelujah. Now to show me on a title or on a message, you know, let Reuben live and not die. But we want one article right, one article left to let Reuben live and not die. The church in the banner. I'm telling you, when I pass the Reuben Gara Mangasa Itase. Reuben Gara Mangasa Itase. Right. Langdani wakaenda wakaleta research ya subject yanaita wala msoropayo concerning their lives. Mambo ya mtasa generation yangu chichurugiri kagenaishi, or maybe we are just preaching to waste time. Wow, you did well. Now ya Reuben yatabelenga inofamba ichidai. Tika zokera muna Genesis tichida kuona kuti chichakaitika mazali wake kwa Reuben nepasika. Bible inotanga richitsanangura situation ya Jacob. Bible inoti Jacob wakati watiza nekuti wangomira mgomo wake maromafazo watiza waenda nyika imwe yasingazivi vanotanga kumugamuchira vafuti. Haleluya. Vanotanga kumugamuchira vanhu vari kufudza makwai. Bhaibheri rinobva mberi ndizvo pavanhu vari kufudza makwai. Jacob unoti uri ipapo unobvunza kuti ndiri kutsvaga sekuru vangu vanonzi Laban, my uncle. Ndizvo? Ndisekuru? Uncle ndisekuru? Okay. Achitsvaga sekuru vake, Bhaibheri rinoti vakabva pauya tsarakadenga nyeredzi yepasi modzi yechiriko. Yes. Ndakuregerera kugara kuSellenbusch. Kana shona ine kachidiki
kutiza. Yes. Chirungu chakauya nekungariva. Achatingarava kana chinotongariva. Saka muchaona pakauya rinonzi Rachel. Richiuya kudaro zvinonzi Jacob wakaenda naye kumba kwavo. Achienda ikoko akaintroducwa kumurume anonzi Labani. Labani akati mvana ndabveka ndikaona kuti iwewe neni tine relationship. Hello? But the relationship yedu iwewe haziite kuti undishandire for free. I want you to name your wages. Iyalipa ndima wages. Inoda kufundika makingdom financial story huko. Inoda kuifura nasi. Because I want you to name your wages as you are waiting for me. Bible barati Jacob nekuti wakanga wanakizwa nekuona mwanasikana unoyevedza unonzi Rachel. Hello? Zvainzi manakiro aRachel takumumeze motivation yakawana Jacob nekuda kwebeauty yemunhu. Zvinonzi makore 7 akamitira kunge few days achishandira mudzimai wake. Unoti panapa munyika madauya beauty yemwana uyu hazvide kuti arambe akadaro. Unodhiserva kuti ndinomuroora, but pakadapera vanhu vanoti you have to wait 7 years for Rachel. Asi mukatarisa situation iyi haaziviye musikana aripo. Pane mukuru anonzi Leah. Leah ichimudescribe Bible rinoti wakanga uine maziso anonzi tender eyes. Akatarisa munhu anogona kutokuda murodhi. Une kind yemaziso anonodescribwa neBible ndibirawo. But nekuda kwekuti chinoona beauty yemunhu hazi maziso, chinoona beauty yemunhu moyo. Hello? Ndosaka ukaona kuti munhu akasvika akamira papulpit akati I want to thank God my wife is the most beautiful in the world. Vana baba vachishamisika kuti okay. Kuedza kuda kunzwisisa kuti kuda kunyatsonzwa kuti kudii. Hello? Nekuti beauty haionekwe nemaziso, chinoona beauty moyo. Hello? Ndakazonzwa vakapfupi vachitaura kuti pfungwa dzavo dzakuevega vanokusamsuri. Mwachinda kuenda because there's a distance between a jackal, there is no true good. Kunonzi kurekega ndosoti bvanga nyaya yemoyo. Moyo wemunhu ukaenda kuJoburg panenge padhuze. Hello? Saka kutaura kuti pavasikana tuvava havana kubatwa Jacob nebeauty yaLeah. Chero ari mukuru vakabatwa nebeauty yaRachel. Wanda ndomba vaita deal yekuti ukashanda 7 years we are going to give you our daughter in marriage. Glory to Jesus. Amen. Zvoreva kuti hama dzangu vakomana tiri panapa vanasikana vatinoona vazve mahara. Vasikana vacho havadai. Amen. Vasikana vari panapa vazve mahara. Inozipanwa vanamai havazviti amen wofu. Munofanirwa kuitira amen vanave ndati vanasikana havazve mahara. Ramba kugarwa newe kana vasina kunobhadhara mari kumba. Handina change pasirani. Handina basa kuti Ian Smith wataura kuti inonzi cohabiting. Hatizvitenderi, hakuna unogarwa naye mari isina kuenda kumba. Hebu yaunovatenderwa chipenini haizi violation yekuti urarwerewo.
ndinakuizvare pana ramba kuchipa seunoesikana, ramba kuchakwanira uchiperekedzwa nemoskito musendirani. Unamwana anodhura, unamwana ane expensive, ndinakunitaurira here. Ini berbicara Yesus mana? Hello, 7 years you can't get it, and you can't get it for free. You have to wait 7 years. Bible no garanti. Washaka 7 years. Zinaita kuti akapinda nyika asikaze mutemo wenyika. Mutemo wenyika iyi zvinonzi mwanasikana mudiki harohwe nekutanga mukuru asati arohwa. Saka tsano nekuda kwakutizvo vakanga vaita fall in love. Havana kuva in love, vakaita fall in love. Vaka overlooka some of the things. Ndosaka tizomwa vachiti love is blind. Ine tumwe tunhu tainogava tumadhito turi very important. Hello, zvaitika sekudaro zvikanzi aiwa kashefu kuno kumunotororaliya nekuti nderukuru tita zvikanzi mutemo wenyika inoyi watisunga kuti sakupa Rachel. Haana kumbuka nazvo because aida Rachel more than Leah. Bible rinoti wakaenderera mberi ndokushanda dzimwe 7 kuchishandira kuti Rachel. But zvikaita again kunge 2 days because he loved Rachel more than Leah. Bible rinobva rati makore ayo apera wane madzimai vake vaviri. Zvinozoitika manje kuti Mwari kuona tsoro dzekutambwa nevana vevanhu panyika. Iyewo aine tsoro yake zvakare. Tsero yekutanga ndeyekuti Jacob uri kuda Rachel, Leah ari kudespise. Nekuda kwaizvozvo zvinonzi Mwari vakabva vavhura the womb of Leah kuti aite mwana because she was being despised. Glory to Jesus. Ari pererano kuzvaza kutaura pano. Ari pererano kwashoko raMwari. Vana vanhu vatamba draft. Zvikanzi no. Leah ngatingova naye as a ceremonial wife. Ari ceremonial wife dava haana basa rakanyanya. Mwari nobva tamboimwe draft. Zvikanzi ari despised ngaatova manje aine favor yekuva fruitful. Wangozoona here kuti munyika matiri wacho anonetsekana nepenit ndiye ari fruitful kudarika anogara muno. Ndinarikudidzora anogara muno kuti unonyatsukira kuti naye kuenda kunotengesa hada vari vachingopodza